Susan Mutami akumbira Temba Mliswa kuti vaite umwe mwana since mwana wa Temba ari kukumbira kuti anodawo a little sister. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Musikana decide kuti aite tag Temba Mliswa ku Twitter kwake akati wedwe, your son has asked me countless times if he can have a baby sister, and the young man is sad because his best friend at daycare has a baby sister at home and he doesn't. I told him he has a lot of sisters in Zimbabwe, but he's insisting he wants a baby sister. In my house, whatever Tino wants, Tino gets. Now, I don't know what to do, Baba Tino. I've unblocked you so that we can talk to the boys. And I would also appreciate we have a mediator, someone like Honorable Kasukuwere, who I respect so much. Munumukuru wandino nyara titaurirane. Hopefully he might assist us in ironing out our differences for Tino's sake. The boy misses you so much. He's always locating you on the world map. His older brother has been teaching him how to read the map so they can never forget how to get back home. Zviri pachena kuti musikana ari kuzvikumbirira Loveback atoona kuti aiwa anogona kuva atopera. Ari kukumbira Temba Mliswa kuti at least pakaita mediation and they iron out their differences, vanga try for a baby girl. Mukomana anenge ane love nekuti ameno kuti chi, but mababy anoita kuzvikanda paari. Ane vana vanogona kutosvika kana kuma 30 chaiko, but still Susan wants another baby naye. Pamwe unenge watoona kuti aiwa ndingaita game park, uya umwe ndokwa SB Moyo, hoyu umwe endewo kwa Mliswa, wofunga zvokuti ndonozvarira gochera whoever else mwana, otoona kuti aiwa izva zvina matoro, regai zvangu ndidzokere kwandakabva. Anyway guys, do leave your comments on what you think. Zvinoita here kuti udzokerane neex yako toi unblocka for the sake yekuti wakuda umwe mwana wechitu. Vari kuchengeta here vaMliswa mwana wavo iye ari kweyeye.